Makanobatwa kunzi munoroya. Eh. Imi mairoya o here. Eh. Ota, ota kuyara. Kuri anari. Ndi right. One Tine mangwe mazwi atiri kutaurirana mudare muno mutabva mudare muno masina kufanira kunyangwe pa phone chaipo. Andisi andina kubvira ndatanga kuita nyaya nyimi. Nditori nenyaya dzinotorema dzendakaita pane aka akagemupuruzirwa. Pano mwangwa kunditaurira sina kufanira mairano ne YouTube. Ngato dzindakatogurugwe mari. Ekutoti YouTube ndivharise YouTube panyaya iyoyo. A message actually now. We WhatsApp more messages. Mukona machine machines and guns and gagupin about Jacker. Zinenda Koro, what is there? Something somewhere, somehow. Akuna Nyai, not been up by you, Birenda Kora, and Missam Koman and Sikanaka of Kanyan Bamu. Give Mushaman Kuran Murumaka and Yakushakum Kan. You know, Chase and this guy far good is with Jack and Shinikachi, yes, with background chin. Ndati siyane nehunu wakadaro. Ndakati nini chenda emuno famba. Mwe mwani pari zauti. Chakaita wati msaende kwa famba muri pangopo chini. Musuranda kati famba mwaka mwapane rokwangu kutora. Chakaitika kuti musauya kwa musaende kwa famba imwe. Zvakaita kuti hamuna kuenda kuti endai mwogadzirisa zvinhu zvemufamily. Chikonzero ngechei? Mukataura kuti imwe mukomana wakauya kuti tora wakauya manheru. Tikati hatifambi manheru baisusu. Akazopesera kuponda hanzvadzi yangu. Tikati hatifambi baisusu. Anozvaro zvemakandaurira. Ine muri ndizvengeri. Hapana ere kwa murenu wako wa shita wati ngati endi. Usiku. Ndiriku buza wati hapana ere waka uya. Waka uya usiku. Muro ni taura wati panu waka uya zishakati tazisa nge chakati chakati andiswe. Ndiriku ndiriku ndangezwe kuti. Waka wakundi karana kuti waka nga huru usiku. Ndiriku kuti musumuke nasi. Ya. Kana mato sumuka izo zimu shito vaparu shipe zanya enyu motika. Ya. I'm not a patch. Yes. Muchisimuka mudare muno mupari zvinezvi. Simukai namba yacho iripo po yacho iyoyo. Nas. Mwoya mwe ndipari sauti. Zva 16. Izvo zvizva ndiri kuda kuti tete mata havana kuya nei. Ngati tererei, ngati tererei. Ari kunyaradzo kuti muninyawo.
Chandiri kudangeshe kuda isu. Wanu wakwa mwraya ni mune system ya kuda kudo nesane murodi. Ndoto kuti mudone mwese muparare muru modikari imwe. Yes. Muru kupambo kasa zomisha mwenye imwe. Ngarazo nisukisisa. Akwe ndi modikari mbiriba. Kwe ndi modikari imwe. Mwa mburuka mburuka mwese imu mwomu. And the driver waro ni zvako shata umburuka neko rufukizira ndiye rukonzeresa. Ipa kusaidi kuno rukonzeresa kuno manyera kwe. Kuti saka zvandiri kudai ndiruda kuti ndida izvi. Ndinga joka tingaita sei vamurayani. Kuda kuti muchenura nemhuri yenyu. Handiti ka. Nai. Gule waya. Baiki. Gure muzere bure. Uri. Kwa kubuda kwa kuenda. Ndoku wana yunga petuka. Musuwa 16 ninge nda kuda result. Result yenda kuda. Kana kwenye warukuma baso huko. Awasina dambu zikwene result. Kana wadu mamuka tingwe misika suka yonayo. Nga ngari pano. Tishi mtorodi suro zako zo tweta. Mushito kubuda mushito yenda. Andisi kuda kuzikuwa kutipano one shake one sisi rake rarire mzezo umwe. Ito mbori farira. Une nyoka yake ngato mbori farira. Une gona rake chitombori vara risatombobudise mweya. Kusika mwasika mberi. Kwa muri kuenda kwacho endai motore chokwadi. Zvekuzonga mwakuzopiswa mabhurukwa nomakumbo mukosange kutaura zvinagidzi. Zvekuzotambe nyaya dzenyu musure mwekunga mwakutambe nhowadi zvidi. Jekai zviri pa ground. Kana mwakazviita mwakazviita kana zvakaitwa nemaziva benyu zvibvumei. Kurasa kuwirirana. Chido papano, mwati kari mwenye, kana zaita mbiri, nangai panatete. Zina HEADMAN, gani chido dae mkwetera, kwa mbae mende. Kwa mwuru kwenda ya mwimwi, imwimwi chenyu kundopinda wa mwati kari kwa kugara kutitendi. Kwa hoto mbo darigani kwa chike nini? Wendru kukutuma ina ye, ndiye munu wanruda kuti ashataka chita orodi, nitero rodi, ukona hapo, ugogogo. Musaka ngano kwenda pa chike nini na sekuru. Manato nisikisisa. Muri kundisikisisa ere zvandiri kutaura. Munhu wandiri kukupai kuti chienda inani. Ndiye uchaziva paari kuenda nekuru. Azhinji akude kuziva kuti ndikati endai kwakati. Ndautonga ndiri kutese ndinobvere nyika yese. Amwe akutonzvenga kuno kutomhanya kutotsimike zviro zvavo. Indorekatai mwana kuti gogogo kumasvika. Muone mabatsirirwo emuchaita ipapo. Murazo ndizwisisa. Muchibva pano. Ndo zvandiri kuda kuti muchitosumuka pano, asi ndozwe kuti mwaita accident munzira. Asi ndozwe kuti pano arwara kusvikira mwasvika. Mutori munzira kuenda ndoto mufonera kuti munhu wacho ena kuti kune mhuri iri kuyeyo. Ichengetedze murodhi imomo. Muchisvike kuyeyo zviro zvako zvosha konse kuda kuti accident nangwe munzira umu. Chenjera kuti uchakutaura kuti wangoda kuraisa mwe asi ndita zvo zvivara. Usazoramba. Gondo zvanenge aona. Murazo ndizwisisa. Mare mburiso wangu mwaya na ere mkombo. Ndoto mungu. Wapana kibishidika na zemi kubuda kwa kutani mungu. Ndiko. Kanduda kuti mchiba pano. Mwenda mwono tora tete wayo. Motora na delegate enyu. Mwba maenda. Kura mbirani. I'm sorry. Puzi ya panda wea ndaita tsaona katu. Ndikaona zvisi. Mwana kwa yangu iripo apa. Yaro yera kumashu. Okay. Nas.
But in them, Baba, teach a mosha. Was wrong with you, Matunda Gato Avakir. Lukuvakira Venu, Bamakataza Guakira, Susagato Sian. Jess, I'm tend. Chumon Bangu and Botan, the Nishung. Any to the window, what a tunity? I'm Susia. A Pascuda Gure one moon. Susu utatiriva na kana pana zvamaka bata o muda kudzira misha yenyu muda kuita ma business mungo tora zvoenda apa life goes on life goes on bosi chati taenda o bosi nobuda handizi yacha buda nasi kunongedzera kuti murumuro kana kuti dimi baba vasara but ndaita two matsaone ndapotsa hedo ndikanorima ne benzi yaro ro kumashure ndini ai nana chini ai rute dikuma ndina chini me adere dzaisa baba ndo mafambira ndaita dzaisa baba kuti ndisvike pana ndaita zveiona ndiri yangu gari chizwana ndizgoi zvandotaura pano taona dzade kuitika dzetsedzo dzaende kokundikana kuti dzinge dzichiita Apana ruziya kuti chakundisa chinyi midzimu namwari kana iri midzimu namwari pari zvine zvitiri kuti tsaona dzese zvezvo ngati dzikondeme inini handidi kuti nyaya ndenge ndakabata inini inge chizoone kozi nyaya ipano waende kokuwara pano waende kofanya sandapedza munenge muchindi dissolvera information yangu nematsvagisisire ndenge chita nyaya dzangu muchifamba endai murunyararo Mosika ikoko movhenekerwa mavhenekerwa modzosera zviri zvikune varidzi wazvo vakakupai kana paina akapuwa zvinhu zvake Murasoni zwisisa kuitira kuti mangwana muzogarisana zvakanaka muzofambidzana muzoitirana zvinhu murunyararo Imwemwe ndimwe baba kufamba kwandiri kuita nekwe kwamuri kuita imimi muchenda kunotora tete wenyu vataurire kuti hanzva dzingatiende hanzva dzenyu nogara muvillage mwani Kana akade kundirambira zvandiri kutaura kuti tizvigadzirise zviite zvakanaka ndinofunga pamuchamuchindi perizaudi ndine judgment ndichapa pamberi pachene wangura kana asina kwenda Muraso ndizvizvi Taura izvi kupensera kuti enda kaito ero kokudai vakabve kune munhu here vakatsuroka kutsuroka kuti aya taura kompurendi utaura kuti ini ndakatsuroka changami chakaite kuti mustroke imimi chaita kuti anga achida kusangana nemaaccidenti chakaita kuti uyo anga achiya achikomplena endai muchitsvakana Yes, I'm not sure. I'm not sure. Takasimukana sekuru namba sekubva kwatakaita padare panapa tikakwidza kugomo tikasvika tete tikavaona varipo tete vakamboda kuramba kusvika tete vakaitwa zvenharo kuti vapinde motikari vakapinda tikasvika kuHarare vakaisirwa tsvimbo kwasekuru Tasvu
vaisirwa tsvimbo kwasekuru Tasvu. Tsvimbo yakagadzikwa vakatanga kubatwa sekuru namba. Chichibva pana sekuru namba vachaenda pana tete. Chaenda pana tete. Tirimo mukufamba imomo mumanhera acho takazonzi nevanoshanda nasekuru Tasvu. Mupurisa huya kuno ndobva ndaenda. Zvikanzi ndoda kuti uone kuti vanhu havane connection. Ndakasvika mudining mama akavata tete. Akabvunzwa zvakabvunzwa. Tete vakanga vachingohumana hapana chachi chitorwa chichizika rurimi rwaro singachasimuke. Chavakazongobvuma ndechekuti vakabvunzwa kuti munobvuma here kuti munoroya? Vakati ndinobvuma. Anditi ndika ndiri ipapo ndakanga ndichiwa kweshena ndikavabvunza kuti mai ava munovachenesa here zvikanzi ndinovachenesa asi dare pane pendakapotsa ndarohwa ndoda kuti nditaure chokwadi ndakapotsa ndarohwa ndazomenjena zita kuti ko blessing munomuchenesa here anditi pakabude hiya hiya yekusvika ndakasvika pakunzi ndatengwa natinashi mazvona ndikati ini handitengwi natinashi dai nditori nyama pamunhu ndiri chiropa handina kwandinomira nhasi mukati moda kupusha sekuru namba nekuti wabatwa ndinokubatai mukada kurova tete ndinodini ndinokubatai right tobva taenda kwamangwana tapinda kumatare ichipinda kumatare sekuru Tasvu akati right unobvuma here iwo mudhara ndara akabvuma tete unobvuma here tete wakabvuma handiti sekuru Tasvu akati patsvimbo yangu pabatwa 2 pashota 1 mazvona pakunzi pabatwa 2 pashota 1 munongoziya tinotanga kudini ngwarangwara takaona vamwe vakungwarangwara ipapa apa vachingwarangwara vachingwarangwara vatabuda semhuri vadzoka vega vodzoka kunze mazvona zvechokwadi takazonzi simukai munotakura zvinhu takauya inini natinashe na mukoma gibhi avapa mumweni wa anofamba natinashe hanzvadzi yake irapa natetiva vapa ndobva tauya nemunhu wakasekuru Tasvu tichibva tauya kuno ndobva tatora chii ndobva tatora zvinhu asi takauya tiine question make kunzi panzi 2 pashota 1 mazvona ndobva tauya tobva tatora zvinhu ndobva taenda kuHarare ndobva tasvika vatete vakabatirwa nyanga nemazi nechinjacho chachinzwisisiki chine nyanga chine mazino chine mvere apa chimwe chanzi chinyiri vakazitaka vakatumidza ivo ndobva chabatwa vakachibvuma sekuru nambawo ndobva vabatirwa rere harisi gwama handichinzwisisa kuti gwama because chinja chakaita munoona gotwe rinokwira madziro riya handirine rine rokuzayero kumasaidi kumusanamangura ndocha handichinzwisisa sekuti ndicho ichocho ndobva chabatwa kuna sekuru chabatwa kuna sekuru namba sekuru namba akabvunzwa tete vakabvunzwa kunzi ko ichi chinhu chako ichi unochishandisei vakamenjena mazita pavana vekwanobva zvikanziwo ndokuitisa ndege leti uyu ndomuitisa ndege uyu ndomuitisa ndege newe ndokuitisa ndege pakamenjena vanhu 4 handiti vakazi ndokuitisa indege kuna sekuru namba kwakabuda rekuti tinashe ndandakakupfeka ndorakabudawo kuna sekuru namba zvakadaro takagara ndobva tapedzerwa tapedzerwa zvazobatwa zvinhu zvaya zvapisiwa pakanzi pakachajwa 4.5 kuna tete 4.3 kuna sekuru namba which means it's 8.7 ndo mari yavakachajwa kwa sekuru Tasvu vakaisa zvavo musoro pamwe chete vakati vachadini vachabhata asi tiri ipapo futi chimwe chinhu chakaenda kunondishamisa sekuti takanga tiri uko tiri mapurisa akawanda ndakazozwa mumwe mupurisa wangu akuti pagrupu rewaungaona haro iwo pana uya nerweseki ndokunga mupurisa wangu ari pangandipedzisiro ipapo vamusori changamire vamusori dare inini ndakanga ndiripo pachiitiko chese chakachiitika ndofunga kuenda kwakaita awa mupurisa umwe waidhime chigodora ndakanoona anonzi blessing akanosvika nemota yake akangoti achibuda ndofunga ndati pagedhi akabuda nemota yavo nekombi kombi yese ndofunga ndoyakapinda mamwe mafamilies yese akaenda mota yavo akangopinda yavo ibenza nditi vakapinda vari 2 iwo nemukadzi wavo vakatera mashure mekombi havana kuenda kure kwavakaenda vakabva vanotenda futi vachidzoka futi vachipinda pai muna asekuru asi vanosvika muna asekuru ndakaona vachiburutsa
jira ranga rakamonerwa hembe dzakati wandei rakasvika panapa re blue rakasungwa ubva anoburitsa ubva anodzikisa pa sekuru asi vanodzikisa pakanoenda kunobatwa nyoka hombe chaizvo ikanoruma sekuru vanomirira nezve vanomirira nekuti yakapinda mumba munoitirwa matare ikanotenderera ikanotenderera idzimba dziri papapo vanochirwisana nayo paakada kunoibata akanorumwa ruoko kawiri akabhanoisirwa mushonga nasekuru nyoka yakabva yadini yauraiwa yakazonopiswa yobva yanodini saka ndakazonobvunza ndikati pamupane zvanga zvadini ndakanofonera ndikati asi pakuno unza kwamaita zvino pane zvimwe zvanga zvanosarira chi mumota nekuti benzi yanga ichitonzi yanga iri kutoshinyira chikara chacho kutoshinyira chiri mbenzi itori panze ye white ye white saka kupinda kwakaita yakazonoita zvavo zviri secret vakanopisa ndobva ndazonofonera ndo zvadini zvaitika inde aitofunga kuti pamwe wasari pane zvasarira pakubudisa kwadini kwa waita nangwisa munhu angatonowo zvake zvanga rudini saka ndo zvanongoti kumhuri yacho ndizvo zviri pano zvakasara zvichiitika ndasara uko kwasekuru Tasvu ndatenda angu regai ndibvunze nditangire kuna sekuru sekuru zvendiri kutaura kuno kumuri kunyatsondidzwa zvakanaka ngatiuzvizwa zviri kutaurwa pane chanyepwa here kana kuti ichokwadi hapane zvanyepwa ichokwadi makabatwa kuti munoroya muri zvinzwa wadare vese muri panapa sekuru wakabatwa kuti vanoroya rait gendere pana tete tete makanobatwa kunzi munoroya imi mairoyawo here Ota kuyarare regai ndikubvunze zvakanaka tete uku kunoti munhu akabatwa musoro anoparwa musoro chimbobvisai dhuku renyu tione kuti makaparwa here kuratidza kuti munoroya takaparwa kora kwano handiti munoona tichitaura dzedu padare paya paya tete vakagara parimwe zuva patanga nyaya iyi ndakavabvunza kuti tete makachena here imimi akati ndakachena ngatiende kwese kwemunodini kwemunoda dare richingotanga risati ramboenda kure hava wanamba ndowakatotanga kuti ngatifambe handi munoona saka nyaya iri panapa dare panyaya dzinoitika kazhinji ndedzekuti varume vanouya panapa vanoroyawa vakashinga kudarika tese zvekuti vanoramba zvinhu zvavanodini ende kana mukaona vanhu vane zvinhu zvavo kazhinji musanyanya kuda kuchiwa stereki ba murinatsa kunzwa nyaya iyi ndofunga pane murume uyu ndiye anyanya kuchema stereki akataura nenyaya yevana yembereko nevasikana vasiri kudini kuwana dzimba dzavo ndofunga musha wadini padare rine richinhu 1 hatitarisiri pfuma ye1 asi tinotarisira pakanaka kana kugarisana pakanaka semusha tete nasekuru svipai pasi uroi mubvire kuregera ende ndofunga makatsindidzwa kunzi mukazo zviita futi mafa akaisanyora pachipande chai handinyora makaiswa aidambuki saka sei maimborama unongokazoti zviri kubhanga ne muri kuti hai mi muri mashasha vari kumbera vasikuru kwete hapana shasha musazodherera dare rineri ndero ra Headman Chigodora ndizvozvo ndofunga mhai ndofunga makabatsirika nekuchema kwenyu hamene kuti makachena here kwemakabva makacheneswa ndakacheneswa kuvasikana ndakacheneswa musasanobata bata ba kuti vana vachienda unogarawo dzimba dzavo vaonawo dzimba dzavo vanga vasina vana voitawo chi vana tete mashamwari enyaya yaya erwendo ayaya motoparadzana nekuti kungodzokera paya kunofa chinonakidzira kwatese sekuru Tasvu chinhu 1 ndechekuti munhu wese anodzoka panapa haarambi asvika panapa ndofunga unotsindidzwa kuti makaramba pamberi pachiso chachangamire mafa ende vanhu vacho vanobva vanyatsofarira kucheneswa makazvifarira kasekuru makachena magentlemen saka makakumbira reregerero kuvana venyu nekuda kwekubata kwamai vaiitira paupenyu hwavo
Takazi batana inao. E chikumbire pe urende pamberi pe dare nekuti mimi makaramba pamberi pe dare rine. Kunyanya Urukuanda, especially kwa na mureani makwama murukwa wanza maningu. Siana ine nyaya nye mpuru wai. Munake, munyasa kuita, hanase kuru chayo chayo emusha, msaite shukuramba mchinonge tukwa na asukuru. Kana tumunope sila mofa musina munu, muno gara na ine nyaya uroi. Nakai. Changa mire ndofunga indapiza na wako. Atete. Zako abude mwakazvizwa here? Eh. Mwakawina here kuti mwakaruza. Mwakawanisana kudzondi yani? Ndimwe. Eh. Zvakataurwe muno mwakagutsikana nazvo. Eh. Mune reshe kutaura kana kuti kagugunununa pakufamba kumakaende kuita kwenzi. Aiwa, ndinaba. Machena? Eh. Mwakagerwa here musoro? Eh. Kuti murumuri ndo basarake chero. Ndo babatidzo yake. Vana vanokuteta ino kuda kwekuti munenge mune ma problems ya munenge mina. Ma problems yono akaenda ko kliwa. Dai mwakaenda kuzvitangira pakuti nobodzi achiri mupenyu. Mwakanga muri kufamba semhuri. Dai musina dambudziko remuri kusangana naro. Makazoona musuya zvakanga zvazobuda apo mwakuzodhonzana dhonzana zvazozimuri tu mwakambosangana hanzvadzi nehanzvadzi dziri nyaya dzorombwa zvinhu zvinenge zvisina mumiro wakanaka
Asi sinzi zvaende ko clear dai richafarwa kunga richaramba richitaura nezvazvo. Chakudikana chacho kuti mupinde mu group, mupinde mudanga mune vamwe. Ma vanhu vakuru mune vana vane vana avo vana venyu vakasiwa ngemuningina wanyika kuti ndimukoma. Ndimi masara muri vana baba vacho. Vanofarwa kusununguka kuya kutaura zvichemo kwamuri. Mukaona vachisvika pamba penya havasiri kuya kukurwisai. Vari kuya kuti tibatsire dambudziko rindura kasi. Mukaramba kuvabatsira dambudziko raoka, vanoende kokuma kuti ndimi warozi. Hazvina kumira zvakanaka. Blessing wakundikana kuya ngei? Aende kuese dombo kude mai mukadzi wacho kukado. I'm going to go to the house. Ichidi baba iwe itakudai itakudai. Iye na chinaseo zoiru kumsara kwa keo kune katuri kekariyo. Zwe mune nge muri iye yoka. Musafu ngoti nenge nishi communicator na akoma nangu ya ba. Adora. Mune nge muenda nao. Iye munu washa haruku kubatira iye nao yu. Ozi no gona kumfonera panapu. Ndopa na isapa laudi. Ndopa no baranzo wangu yoka. Ndoshi muti. Anaya haruku nditire na haro. Tipe tizge swaka mirase. Munozi gono dongono zaupa netu kweset kwa kaitika. Waka nditarurira. Mwakati mchibuda mchienda, mchizi ndaya mwetu resuro, mchizokera, mchiti mwabuda mwakuenda, na mkwisa mwaka rungeza mbuti. Waku ya wako sarenda mwasi kasi. Ndruku nyepa, pe mwaka enda ya mwaku zichenda hii, mwaka vangwe sero pesa rukwendo rukwenyu sikira mwaso parazani. Apana waka mpopetuka ere kwe mkwaya katirebei, haka sopetuka kunangu. Zwe mwaka nga muri mukati momo, muri kutaurirukwa, tumbo yaka rara pamberi penya hapa, waka nga chigarisika hii. Ndina hiri? Ura ndiringanga hiri nyi. Ina nisiringanga mu. Kanya nishita uru kwa di. Situation yaka mirasa kati. Situation yaka mirasa kati. Saka zwa ndiri kudange zwa kuti. Nesi ndruku muda. Mwede kuzie kuti. Zake zwezo. Zaka enda kusaidi. Zinyi. Zisina kuona amwe. Indaka zita urirwa. Onde kuzita uraiga. Ndikaona ndikati auye akakundikana kuuya ndiri kubata muri mbuku mashene wangura pamusha penyu papo ndinoti ndimwe shene wangura ndimwe ndimwe chigodora ndimwe mambo zimunya garai wane wangura musatambira mchero wabo hopa nobota yaona mafaro namo anotsarana baba muruzwa mutoro ndekada kurepedza andiwo meseri mimega ndire kuti zvijeke semajekere zvaita apa ngauye ataure apinde mune vamwe uyu wakaunza nyaya uyu handi dambudziko rake egaba vamwe vese vasikana vari mukatumu tingaende kohwanda kuna guna tete na babawa asi iye urimo mukuvheka tiyo ukangwa kuti nzvenga uchenda wegai wowe kupangidzo taona zvauri kuziya une zvauri kuziya chena pamberi pehama dzako ukachena pamberi pehama dzako munofambidzana zvakanaka panenge pasina dambudziko rinenge riripo ozvo zvakapetuka chechenda ega nerwerusei apana uri kuziya kuti wakaendesa zvese here kana kuti wakasiya zvimwe pamwe nekutosvikira pakudonesa kirakere chiri bvisa chero tsvetamo kwakuti hora ichimbori chengetai ndomubhadhara mari yakati ndoziya ndotorisa kirangu pamwe onazvo ozvo nenge ndakumuti iye nawo chindakumuchinje kwekuenda manje iye hamuchaendi uyai endai futi pakati Bosho buda, amuso chatari sara na yaba, ayachena, mwese mwa guzikana uti ayairia ayachena. Ndaku shide uyu, chenda ena yafuti pakati, oba achena wakunge njuchu. Achena kuti njuchu, zeli chigarai, ticho wanedambu zikore kuti uyu haiti mwana, mwoko, asika na harorugi, toji tuaka uti, chirumbo ito uti murizedu zisarorugu wa chinyi. Mashure maizvozvo kupedza komaita ndakudazvo kuti anosida kupa kuti zvatopera asati zvapera ndichinemwe ndichida kukugezesai uko mwakababatidzwa ndoda kuchikubabatidzaiwo kuno babatidzo yangu yandiri kuda ngeyekuti moda kuti muzvitsvage pane mudzimu womusha mwenyu kana muchibikwe doro kana muchiitwa sei uine zvaunode kutsanangura
ndode kuti utsanangure baba mutedze chivanhu chinodikana mushamwa mureyani chemhuri yenyu imwe nanobotsi nababa wenyu muruna sonde sikwisiso mukafamba makadaro munenge magona zvaasiri kurorwa asikana gore ranofa yachiita anasikana harorwi ndepano zvonozwa kuti agokamba kezitete agokamba kezitete agonge kezibambo munini kuti ubambo nini kwa kufundira kune vakambozviita kana mushamwenyu musine munhu akambofane kuzvisunga hapana munhu umbozofane kuzvisunga asi kuti kana uri musha wana Judas mapota aperi ngongoyo waende paboti ngongoyo waende paboti inhaka yamasiiranwa saka zvendiri kuda ndiroda kuti baba mureyani ndoda kuti muzogara pasi nemhuri muonesana kuronga musha mutsigisa musha wenyu onai dzahari dzofanzirofa kuchine maruwa achiri kukura achida kubhuruma anoda kukura achibhuruma muchifarawo nekuona kubhuruma kwawo muchinge mwati mwatamika pasi pano kwemwari kuona mwaakumadzinza muchinge muchidzoke mumamisha mwenyu mudzinza kuone mhuri yenyu muchiona mhuri yenyu iri chechetere ozvizvi vakapera kufa vadadabhodzi nevamwe wese vakuru nevadiki vakapera kufawoka kuri kugarwa matare kuti nyayapinde mudare munomo handi kuda kwangu handi kuda kwouyu ngaari iyo ari kutopusha kuti iwe gomba iro uri kuriona here iwe mwaakumushora mwomuwenga asi iye munhu iyena uri kutoizambuko ratambutsa vanhu vakatowandisa mudzinza imomomo ndoda kuti musunungure hana dzenyu anditi yoo nenyaya yo idambudziko teto wakarowa asi wakanga wane pfungwa yekuti tigadzirise zvomusha ndoda kuti waripire kuitira kuti wasagunun'una kuti ndakarohwa nemwana uruzwa shoni yangu perikupinda ndapazwa unoda kukumbira ruregerero ndakakukanganisirai tete ndoda kuti iye wotaura kuti mwanangu ndiripire nechakati warerutse mwoyo wavo mugarisana zvakanaka chawarwisira idambudziko rako rekuti rigadziriswei tochitsvaga zvokuona kuti chii chimwe chiri kuramba chichinetsa ipopa handizvera tete toda kuti musunungure vana vangu vasi kumbokubvisa ibanzi waida kuti tigadzirisike musha vakumbire ruregerero uri kutaura nyaya yedu allright Phone yangu asi kushatomboipika. Ndokusapike phone ya network iri kuita. Ndonge ichiripota. Mombo ndikafonere munhu akandirekoda ndotozvika kuti pafone ndiri kurekodwa. Kwazoti network ayo. Ngauye tigadzirise zvinhu zviite zvakanaka. Tione kuti chii chinotora nzvimbo. Pano ungacha waya nechekutaura here apa. Apa nofunga musha wenyu ndakiriya. Nyaya yapera ka? Mwasunungurana here? Ende mogara saka. Iwo tete ndino kuchindikumbira ruregerero pako nditi ndide zvipambo chichi. Ndizvo zvo. Ngekuti akandipumha asi handizi kubatwa hangu ndide chiro ba. Akarekete zvakawanda kuti ndakaromba ini handira tendakabata. Boda. Hey. Ayararei. Ndakashaya. Alex Zinzo.